Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Nhasi rarimwe zuva tiri kuuya kwamurika, kwete nezviso zvakafara, asi zviso zviri kushungurudzika zvikuru. Tinozviziva kuti mukurarama vanhu tinosangana nematambudziko akasiyana-siyana, uyezve pane pamwe pekuti tikaonawo munhu anenge achitambura anoda kubatsirwa. Isusu patinenge tagonawo napo tinobatsira. Patinenge tisingakwanise, munoona takuuya kwamuri saizvozvi. Nhau yatinayo muzuva ranhasi ndeya mbuya Matavire, gogo Matavire. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba Mandlovu. Makadini? Ndinofara Shamba makadi zvenyu. Ndiri nani chose. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe. Kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. IsiNdebele sichasisa kakahle, sithi sona izandla ziyagezana, okuyinto ekhuthazayo ukubana nxa lingabantu liphila ndawonye, abantu bayancedana, abantu bayancedisana. Nxa kuyimi nginanzelelile ukubana omunye wami kukhona angilakho mina ngilakho, kungani kuyini okumvimbayo ukubana ngimncede. Namhlanje ke siza kini ngobuso obungajabulanga kakhulu, ngobuso obuhlukuluzekileyo kakhulu. Siza ngogogo uMatavire, nguye esize laye namhlanje kuhlelo lwethu lwanamhlanje. Elami igama nginguThadiwana Shekuthama uMandlovu wenu ospecial. Pana mbuya Matavire, ndofunga makaona nhau yatakapedzisira kukupai yemba yavo iri kunaya mvura. Imba yavo tingati haina roof, mawindo, maglasses epamawindo hapana. In other words, vari kugara panze. Ndo chichemo chedu chaita kuti tozviziva kuti vanambuya vakawanda kumamisha uko ndo raramiro yavari kuita. Asi tauyawo kuzochema, kuchemera amai vegamba redu Dr. Love Paul Matavire. Tozviziva kuti vakashayika, vaMatavire vakashayika, asi nhau iripo pari zvino ndeyekuti amai vaDr. Love vari kugara magariro kana kuti raramiro yakaoma zvikuru. Ndo yatatika tiuye kwamuri tizoti veduwe tadii tabatana kuitawo chinhu chakanaka. Mwari anogona kutikomborera, tibatsirane kuvaka kana 2 rooms zvayo isinganaye, kana kaboys kai zvako katinoti hakanaye, vari kugarawo panodziya. Asiyananzelela ke ukubana isikhathi sezulu iso isikhathi esikiso kathesi. Nxa sikhangela ugogo uMatavire lapha hlala khona, akusondawo enhle kakhulu. Lapha hlala khona izulu nxa lisina amanzi ayangena, amawindo, sondawo enhle kakhulu. Siyananzelela nje ukubana baningi abantu esihlangana labo lapha esihamba khona ogogo, abantu sibili abahlala ezindlini ezingekho zinhle, ezingekho safe kwesinye isikhathi. Kodwa ke sikhalela ugogo uMatavire, umama ke aweqhawe lethu uDr. Love, ukubana sibe simncedisa ke, ukubana sibe simyakhela, kungaba yi2 rooms, kungaba yiBoskai, ukubana nje ethole lapho angafaka khona ikhanda. Asiza kini ke mhuri yeZimbabwe ukubana asincedisane nini, asisizaneni siyakhele ugogo indawo yokuhlala. Naizvozvo chikumbiro chedu hachisi chemari yakawandisa. Ndina mukoma vamwe vakandibata vari kuAmerica vakati inangu handina mari yakawanda, asi ndinokwanisawo kutsvaga madhoo mairi. Zvichireva kuti kana tinoda kuvaka 2 rooms, madhoo maviri atovapo. Naizvozvo tiri kukumbirawo munhu ari kupa offer yemawindow frame, munhu ari kuita offer yezvidhina, munhu ari kuitawo offer yekupfiririsa, angave maasbestos, angave matiles, whatever. Asi tiri kuti gogo ngavakwanise kunge vachigarawo mimba iri nani. Vachivhayo toona muri kupa vanhu dzimotokari, kana muri maonawo vhidhiyo rino chikumbirawo futi kwamuri. Pamwe munokwanisa kuvavakirawo mansion, nekuti izvi zvatiri kutaura ndezveurombo. Hatisi kuti vachibvayo chete, vese vane mari tiri kukumbirawo
kuti tivake cottage 2 rooms zvadzo, tochisiyana nemaplani ataiudzwa nevane mari kuti toda kuzovaka zvakadai. That route yaramba kushanda, tasarwa kurutu yedu, ende tiri kukumbira mari kana ukakwanisa kubvisa $, pabva zino rasara vende nai tikati $, pamunhu ende zvidhiyo rinoiri kaonekwa navanhu $7,000 yakawandisa stereki, totovavakira zimba rinotyisa. Saka chatiri kukumbira mhuri yeZimbabwe ndechekuti musatarisire henyu pakuru kuti dai ndabva ndabvisa mari yakati, tarisirai padiki ipapo. Rwizi rwakazara nemadurirano. United we stand and divided we fall. Sekhalakini balaleli emakhaya ukubana asincedisane nini siyakhele ugogo indlu. Anxa sinanzelela ukhona ubhuti osethena uzasinikeza ama-door frame amabili. Siyambonga kakhulu. Usesinike ama-door frame amabili okutshengisela ukuthi asesikwelinye izinga, asiceli nje kuphela imali. Akuningi esikudingayo, sidinga isamende, sidinga izitina, sidinga ama-window frame, sidinga kuningi into esizidingayo, sidinga even laba yakhaya bangikhona obilida bangikhona labo nxa ukhona ukwazi ukuthi hayi uyayakha lapho khona uyafisa uyafuqwa ngumoya ongcwele ukubana ukuncedisa. Asiza kini njalo sicelani lisincedise. Ivideo leyi isingabonwa ngabantu abaningi kubo 14,000 sibili selingafika. Wena lawe ngokubona kwakho ukhiphe nje $1 kuyancedisa. $1 lona lelo liyabe liyenze olunye ulutho, liyabe luncedile kakhulu. Ngakho ke siyacela ubona sincedisane. Abanengi benu lithanda ukuthi lithi lina iDrewmas Media ithanda imali, iDrewmas Media kunje, iDrewmas Media kunje. Kodwa ke lapha imali leyi esiyicelayo ayibuyi esikhwameni seDrewmas Media, kodwa iza ukubana sincedise ugogo. Vazhinji shumba ndongonzo vachita ya Drewmas vanoda mari, Drewmas vanoda mari. Papa ndakatoona pamacomments vachiti Drewmas madii manovaka. Chokwadi unozaka na tine vanhu vane mafungiro iwawo vanotidzosa mumashure zvokuti madii madai kweiwe wadii kudai. Saka tiri kuti isusu veDrewmas Media tiripo pakukubatanidzai nagogo Mataviri. Isusu tinobvisawo patinenge takwanisa. Kuchada kuendwa kaikoko kuti patsvagwe mabuilders, pachada kuendwa ikoko kuti patakurwe jecha, patakurwe zvakati. VeDrewmas Media vanenge vari ikoko. Ko mambozvibvunza here kuti fiwo vanenge vadira nei? Haisitiri mari yatopinda here ipapo? Naizvozvo kune vachabatsira kana paina anotiwo ini ndoda kubatsira kufiwo, batsirai veduwe. Hatina kwatinowana mari, tikutotambudzikawo, asi tiri kuti tichitambura kudaro ngatibatanidzei mari. Tombonogadzisa kwapo Mataviri, watumira mari yako usazoti watumira $, iro risingatoreke $, racho unoisa nekachaji kacho so that tinokwanisa kuritora riri $. Kana mari ikasara, vedwe vakawanda vanhu vari kutambudzika kumamisha uku. Chitaurirwa patiri kufamba zvakaoma. Naizvozvo zvakakosha zvikuru kuti tinge tichibatsirawo vari kutambudzika. Pawagona napo ipapo, kana uchida zita rako tinoriverenga kuti Nhingi ari kwakati atumira mari yakati, pari zvino homwe yedu yaane mari yakati. Ndo nhau yatiri kuzhamba nayo, yatiri kuchema nayo, yatiri kubongomora mhere kwamuri. Hadzika mbudzi kuzvarira pane vanhu, unzi nditandirwe mbwa. Tiri kukumbira kuti tibatane pamwe chete, tikwanise kuita chinhu chimwe chete. Liqiniso balali emakhaya asibambana nini ndawonye. iDrewmas Media family sicela kini, sikhala kini njengokubambana esikwenzayo nsuku zonke. Asibambana nini njalo khonapha, asincedisane, sincedise omunye wethu akwaziwa. Mhlawumbe kusasa nguwe uzabugula usesibhedlela ufuna ukuthi imuli yakho eDrewmas Media ekuncedise. Mhlawumbe kulama operations uyafuna ukwenza abiza inkulungwane $, ongazenelisiyo. Thina njengeDrewmas Media sikhona njalo ukubana sibe sincedisana lawe. Ngakho ke okwakathesi wena nxa ulethuba lokuncedisa, ncedisa. Siyajabulela ukubana libe lisincedisa. Ngakho ke
abanye benyu siyakwazi ukuthi zabe lifuna ukuthi amabizo enu ebekhulunywa asabe senza njalo uhlelo siliphathela sikhuluma ukuthi uzibani usinikeza imali engaka uzibani usinikeza imali engaka njalo okwakathesi sesile mali engaka sisebenzisa imali ukwenza lokhu lalokhu sabe siliphathela uhlelo lwethu. Dai bemfundisi ndakuchiparidza pare zvino kuti kuda Mwari kunamata Mwari kutsanya uri mugomo usingaitire hama yako iri kutambura chakanaka hapana, uri kutambisa nguva yako. Ida mumwe wako semadiro aunozviita. Ndo kuchema kwatiri kuita kwamuri muzuva ranhasi muri yeZimbabwe. Tisakuwestirei data nekuti data iroro tiri kudaka kuti mutenge shoma. Imwe mari yacho memudaisa data iendeka ino mandovhu muri kuseka yenyu kandiri serious. Tinoda kuti tivake 2 rooms zvadzo vedwe. Nhamba dzedu ndidzo dziri pamusoro apo. Tibate ipapo vanoda kuyamura. Tinoita zvinhu zviri open tikukuudzai kuti ninga ari kwakati abvisa mari yakati kuna vanoda kutaurwa nemazita. Tozoto asingade kutaurwa ari kwakati abvisa mari yakati kuitira kuti tikuudzei kuti chikwama chedu chaane mari. Tikwaniseka kungoitawo chinhu chidiki chinhuhwani mukurarama kwedu. Mandopedzai kutaura ipapo tozopinda mune imwe nhau zvakare. Abalaleli emakhaya njengokuzwa kwenu ushumba echasisa siyakhuthaza lokho esicela siyakhala siyalila kini sicelani phela lisincedise njengokutsho kwethu sizabe sikhuluma amabizo abantu abazabe bekhiphile imali abanye babefisa ukuthi bebesazakala bese siba labanye ke bona abathi hayi okwenziwe isandla lesi esinye isandla asingabikwazi kodwa ke bakhona abanye abafuna ukuthi bazakale mhlawumbe babebona ngani kumbe iDrewmas Media iyabatsotsa ibathathela izimali zabo ngakho ke hayi ukuze kube sobala kube segcekeni sizabe siletha ke amabizo abantu ababekhiphe imali. Asibambaneni phamwe chethe tibatsirane kuti tivakire gogo pekuisa umusoro. Imwe nhau yatiri kuya nayo kwamuri muri yeZimbabwe ndeyekuti tiri kutsvaga mutori wenhau anogona kutaura Ndebele neShona. Anonzwa Shona achitaura Ndebele, anotaura Ndebele achinzwa zvakare Shona. Nekuti ndofunga vazhinji vaibvunza kuti chera vari kupi. Ere zvitina Mandlovu mwana wechikoro. Atina month tinawo Mandlovu wakudzokera kuchikoro. Naizvozvo tinodawo 1 munhu kana vaviri vanotaura Ndebele vekuti vanoramba vachishanda zviri continuous. I'll miss you Mandlovu. I'll miss you Shumba. Makutondidzinga Shumba. Kana ndikutotanga kukumisa uchiripo. Kunzima balalele emakhaya asazi ukuthi yilo yini uthando lwangikhona ade belitshengisa lona kunyanga uFebruary lona lolo enditshengiswa nguShumba asazi. Kodwa ke isicelo esilaso sicela ke liqalise phela ukuletha ama CVs enu. Akulabana ke abaqeqetshileyo abakwazi ukukhuluma isindebele ngapho besenelisa ukuzwa isiShona besenelisa njalo ukuzwa isindebele bekwanisa ukukhuluma isiShona. Siyacela ke ubana liletha ama CVs enu njengeDrewmas Media sidinga ke ababili nje kumbe abathathu abayenelisayo ukukhuluma isindebele besizwa isiShona njalo bengayisibo labana abazabe sithi bengasebenza okwenyanga maybe ezimbili ezintathu bese besithi bona hayi sebechiya sifuna ama permanent abakwazi ukuthi sebezimisele ukuthi beqalise uhambo lwabo leDrewmas Media. Ngati mboti tashaya vakadzidzira kutora nhau majournalists. Iwo kana uchizwa kuti zvinhu izvozvo unozvigona. Aiwa kanamba dzedu ndidzodzo idzo. Tibate. Unokanda CV rako ipapo. Tichakuinvitai kuma interviews vanenge vabudirira oka makorokoto. Dzimwe nguva munhu anogona kunge ane degree ainazvo zvose zvinodikanwa asi basa racho asingarigoni. Toda kutsvaga madhonza anokwanisa kurima munda kuti mbeu
pekupedzisira tidzikohwe tizoti takohwa tawana goho rakanaka. Saka hewo mukana kwamuri, musazoti neshamba anotora vakadzi anotora varume chete. Aiwa, toda munhu wese ari kuda, asi munhu atiri kuda anofanirwa kunge aine makore ari pasi pe30. ndo anhu atiri kutsvaka. Ndithembakele zizwele izinto esizikhangeleleyo. Asikhangelela abantu abaleminyaka engaphansi kwe30 okwaziyo ukukhuluma isiNdebele esizwa njalo isishona. Sele lingathi silivalele phandle kulabana abangaqeqetshanga kweze journalism, kwezokuthatha izindaba, kodwa usazi ukuthi wena uyenelisa ukukhuluma isiNdebele njalo uyenelisa ukuzwa isishona. Yilo ke ithuba lakho lona lelo. Sizabalelanga njalo esabe senza khona ama-interviews ethu. Abazabe nelisile ukuphumelela lizababona sebenza ndawonye lathi khonapha eDrewmas Media. Drewmas Media, Taking you to another level. Ngatibatsire Gogo Matavire. Liqiniso balele emakhaya sicela ukuthi tizviite mvura isati yapera kunaya, nokuti nguva ino yacho vari kutonayiwa. Dai tikange takwanisa kuti tatotanga kubata Drewmas Media nhasi, next week takutoenda takuvaka. Naizvozvo sori henyu hama dzinodikanwa, sekukomplaina kunoita vanhu nezveadvert imwe yatoburitsa, ndo zvamuchateta nezvekwaGogo Matavire. Tichatombo nayo tikwanise kunovavakira pekugara. Ndatenda, ndinovimba muchatora mukana iwoyu sevanhu vasiri kumanikidzwa asi vari kukumbirwa. Dai ndisinogara pasofa ndapfugama mabvi nemagokora ndichiti veduwe tibatsireiwo tikwanise kubatsira Gogo Matavire. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshana. Elami igama nginguThadiwa Nashe Kutama. Lisale.